Guys, itai fast, guys. Itai fast. Longo to move conversation man. Akufuna, itai fast. Itai fast. Itai fast, guys. Itai fast. Hello? Hello? Yes. So far na chimbodaira. Saka wati iri kudiko marriage mwanangu? Ya iri kutapira. Iri kutapira marriage? Saka ugona? Kuita zvada kuzisa. Wakuita sei mazwana? Wakuita sei mazwana? Kuita zvinyuwani zvipi zvawakuita zvinyuwani zvatisingazivi. Tawanzonina kuita sonononga. Kuita sonononga ndokuita sei? Ndoge? Ndo yaurifarira? Ndofarira. Ndo yauri kuita? Saka iye murora ari kuifarira sei? Singaiti. Ari kuifarira singaiti? Butler! Asi butler akazvakawo. Inda. Hapana kutongofara hangu kuti wakugona basa. Anditika? Tinombozama. Anditi? Saka medhemu ari kuguta here? Zvinoratidza hatizozivi nditudze kuti tinoratidza kuti vari kuguta chii. Kuiona mubvunza? Unobvunza. Handakakudza kuti takudzidzisa kuti unobvunza munhu. Eka, hauna mbomubvunza? Anangoti yebhobha pamwe ndeti pamwe anenge achikwarira mukati achinyeba. Kwei pamunenge uchita anenge achita sei kumukadzi wako? Pamunenge muchita anenge achita sei mukadzi wako? Apa pacho anenge achichemerera. Achiti butler? Ndozvaanenge achita? Saka zvinenge zvichifaya zve? Zvinenge zvichifaya? Zvichitofaya? Hello? Hello? Allo, ndikukunzwai. Alright. Saka iye panenge achiti butler iwe uchichi kudiko? Papacho ndinike. Ndonomudairawo papacho unoda kuti kudi? Ndemchito ningirumbi. Unochiti rumbi? Aiwa ndizvozvo ndokutofaya kwazvo mwanangu. Ndokutofaya kwazvo sani wangu ikoko. Ndokutofaya ikoko. Hakuna kumwe zvimwe kudarika ipapo. Chimwe chandaida kubvunza. Kuti zviri nomwe akataura wedhiri nenge. Tumwe wedhiri here. Ripi kora usingataura? Ndiri ndoga ingotaura wedhiri rako tingohwa mwanangu. Wakatanga rini kundinyara ini mai vako? Ingotaura ndikubatsire sekubatsira kwataingoita mazuva ose. Wedhiri? Mutaura wedhiri ndinakada vantu vaoga. Right. Mboro inobva yamira zviri nomwe here. Kanditi ndi mukadzi wako here? Wandida kuti pamwe wati pamwe ugwara? Ndida pamwe ndonike ndozvazvitongori. Fuka. Saka zviri ndozvazvitongori. Ndozvazvitori. Vanhu varume kana zvitaura. Varume kana vachizvitaura saka iwe ungagona kuti ugomisa sei vari varume vari kuzvitaura. Handiti zvinova kutorwa nemukadzi here?
All right. That's what bad. It's natural. Yeah, it's very natural. So, ndakamira kuti ubvunze mubvunzo yako kana ibhati ndakamira kuti ubvunze mubvunzo yako iwe wakakuti ubvunze mubvunzo yachona hani ndioda kundibvunza mubvunzo ere bhati eka zvandanyara muchiri kuzviziva here zvawadi zvandanyara pandambofona madhezi ekutanga pera zvawainyara handiri waiti kunyara kusura here pane vanhu waiti kunyara kusura kana aripo wakazodi mazano wakusura eka ndahamba ndakudza kuti musurire here paya ukazomutiudza kuti wamusurira ka saka iye akukusurira we saka chato ichigame makutamba muchisurira rakamba menyu eka ndizvozvozvo asimbala ndizva zvinoitwa izvozvo saka tinenge tichinyerera saka iko zvino ndiyatove number 1 ekutokusurira ka batla saka iko zvino wakambopinda nemutoireti here mukambogeza vese zvandakati mupinde mugeze ndese paya kugeza tinotoita munogeza nokugona ndokugona zvekoko naibatla nokugona saka wakamboita dhodho here ari mumutoireti imomo dhodho muzavade kuvuta sei kuita dhodho iye ari mumutoireti imo wobva waita dhodho muri mose kana kuti kumbomumirirai achita dhodho auna usati wazviita handisati kune mhaka yekuregereri oneka hallo hello chinoitika ndechekuti bathroom nenhinge zviri pakasiyana-siyana saka unomudza handafunga kuti kuda pamwe zviri momwe kati imbofunga kuti iye achigeza paiwe umbogara patoilet tione kuti anoita sei chero kumbomuperekedza kati ndikumbenda nota dhodho kuti ndikuperekedza unomumirira padho so saka ndototaura nelanguage here kuti ndoenda ndadhodho vati ndotaura nezvazviri izvozvo kudhodho zvindo zvazviri zviko waida kutaura kuti iwe unoida kutaura kuti chinai batla kana kuti ndonomama unogona kungodaro kuti zvingori kwauri hazvoti vira unongadza kwamakajara nasvika papi unombomirira ari padho kutadza rudo alright unomirira unombokati usiku paya usiku wakati toilet dzenyu dziri panze paya ukamona usiku akuenda panze achindi kuenda kuita dhodho woenda naye unomumirira pane chakamboipa alright pandinototanga watondudza izvozvo kandi ndatokuudza zvose ndanditanga kungokudza here pano zvose ndakatanga kukudza pano iwe wandizoti wakauya kwandiri wanga uri vhijini ndikakudzidzisa kuti zvinoitwa seika ukasvika pakuita zvinhu zvako ukasvika pakutoti munhu aita mimba hati ndizvo tichingodzidzisana pano tiri kungofamba kati kungoinda asati apedza iwe wakauya uri vhijini pano batla wakauya uri vhijini tikatokudzidzisa kuti taso udai uchinyara kusura mazuva acho ndonyara kusura mukadzi wangu aripo tikatisurira munhu handi ndizvo ndizvozvo tichiri kufamba tose muzirai tiri tose imereji yedu kai mukadzi wedu wawakaroora iwe mukadzi wedu
saka tinobatsirana basa iri. Ndizvozvo. Makati saka iko zvino makugona kuvata light riri on. Hamuchadzimi light kana makuita basa renyu, makungoregawo riri on muchionanaka. Aiwa ndokugona zviko ndokukura ko mukadzi wakambomwachirawo bhurugwa. Wakambowachirawo mukadzi wako bhurugwa. Ndiye anondovachira. Ko iwewe kumbomwachirawo? Handisati. Aiwa handizoti zvinoitwa. Zvinotoitwa ndikukudzaka mwanangu. Saka one day pepe pamunenge matamba handi pamunoita mutambo wenyu unovata nebhurugwa kana kuti unomukurira bhurugwa wese. Anokurira bhurugwa ndiani mumwe? Ndini. Iwe ndiwe unomukurira bhurugwa? Every day anovata asina bhurugwa? Every day anovata asina bhurugwa here? Papa chando pamwe anovata naro? Papa chano kana akakurira paya munorisa paya? Tinongoti kana useri kwepiro. Mapiro aya unovana useri kwepiro bhurugwa. Saka kuseni paya kuseni mamuka paya iwe wotora kabhurugwa rako. Handi anozotsvaka here bhurugwa riachida kuripfeka kuti anongoenda naro kunowacha? Anodii? Anoenda naro kunowacha. Iwe ndopo uchitora bhurugwa riya iwewe wochitanga kuenda nebhurugwa riya nerako. Iwe rako redi pai pamunenge muchivatana? Rangu tongomakanda padundu. Mungounganidza pamwe chete mose. Saka iwe uchitora rako nerake woenda kunowachira zvemukadzi wako penda hapana kana chakamboitwa? Hapana kana chakamboitwa. Wotonyatsokuwacha chakutadza rudo mukadzi wako. Washuwa usateerera vaya vanoti kikiri kuwachiswa kudyiswa bhurugwa nemukadzi kudyiswa hakusi kudyiswa rudo zvako iwe. Ndotodza mukadzi wako kuti unomuda. Aiwa ndizvozvo chaizvo hapana kurira kwedu kwati ndichita. Saka wati wakunanzva here? Wakunanzva here? Wasvika here pastage iyoyo kana kuti hasati tasvikako? Kunanzva nyatsotaura musanyare. Aiwa ndisi kunyara, iwe unotonyara, ini unokudza zvazviri. Kunanzva handiti kana muchita romance vari kakudza kuti kakuchita romance unobata munhu uchibata munhu uchidididi. Ko kumboshandisa uri muchimbonanzva nanzva chinanzva neseni kuzasi pakati muchivhura makumbo chinanzva. Wakunanzva here? Handisati to be honest. Saka uri kuzvishamisa sei? Uri kuita sei? Ndinongokisa. Unongokisa mukete zvotoita? Mazamu. Mazamu acho kunyatsobata zvakanaka, hausi kufinya manoivana, hausi kushonyorora mazamu kuti uri kuchuna radio. Uri kubata zviri gentu here? Anogwadzaka kubata zvakanaka. Then kana wabata mazamu paudii? Nei hauri kuti ningirikiri ari kunyatsokuwa taura sezvazviri bhatla. Utamba neningirikiri kudii? Taura utamba nechii? Tamba nezvimazamu chichi. Tombarwa kana saka uri kutodza nei kuti okay, uri kutodza nei kuti unanzve mukadzi wako kusasi? Wadiya kurosemesa asanda ndichiri kudzidza sezvatataura. Saka nhasi chaicheti kuenda pastage number 3 yekudya kusasi. Nhasi uri kufanwa kudya gambi iwe. Nhasi chaichai you must eat that gambi. Alright. Saka chinudza kuti uri kuplana kuzviita sei? Zvamanti nditenda zvandotondira totozama. Unotanga sei? How are you going to start? Sezvo ndiri mhinge itonditsanangurirai, to be honest, don't buy notes. Alright. Hati ndiwowe wapinda mumba mako nemudzimai wako handitika matanga kutamba zvaunotambira handizivi. Wati ndiwo unomukurira bhurugwa handiti wamukurira bhurugwa riya wakanda uko
wakurira kutaura kwose zvawataura wakanda uko uri kutamba naye anti watinotamba naye uchipata-pata mazamu uchinanzvananzva uchikisa-kisa uchipata-pata kuzasusu kwandika ekaukuru uchisimuka pambedha uchienda kumakumbo uko uchivhura uchitanga kunanzvaka kumakumbo uko uchinanzva chinhu chemukadzi wako uchinanzvananzvaka eka izvozvozve ndiwo unova kuzviita tombotanga ipapo nhasi then kana uzodzoka tochikudza kuti iwe mukadzi afanira kuti achikudlawo kuronirina totora ningi anokura kudla zvokwako iwewo kuti zviite balance ningi chitonanzva unochitonanzva woida kudii waida kuruma munhu usarume munhu unochitonanzva asi musati maenda unovata mutange maenda kunogesa mose alright so already chiri easy naye kutamba neningi nonhukadzi chii pakati peningi pakati pemboro nemachende chiri easy kutamba nemunhukadzi anotamba nechaanoda saka zoti anova but ningi inonhingina here chi inounza mafeelings eziya chinounza mafeelings alright chi zvose dipendi nekuti mukadzi wako anoda chii kutoti but anokuseka handisi kuseka ini but kondogosekei alright handisi saka zvinoenderana nekuti anenge achidei alright iwe batla iwe unofarira kuitwei iwe unoda kuitwei inini kuti handi wati pazvinhu zviviri chii chinoda kunyanya kusa kubatwa saka iwe unoda kunyanya kubatwa chii pazvinhu zviviri izvozvo ini chandajaira kutongobatwa ndochatongovenhuki chipi chacho pautu apa ndechipi chako iwe chako ndechipi pazvinhu zviviri izvi aimbogesa itona tanoti munogona handizivi handingambogesi ndiri kudzidzisa zvino kana kuti ndigese kunye ndoziva ini handizivi ini kuti unoda kubatwa chii iwe unofarira chii pazvinhu zviviri izvi ndinoda mbure ndoyanoda kuti ichambiswe nayo ndoyanogona saka rega atambise iyoyo iwe haungabvunzi zvinhu zvadhedhi vako haungabvunzi zvadhedhi vako kana ibhatla isi tikutaura zvako iwe uda kubvunza zvadhedhi vako zvine musoro here isi ndiri kubatsira mwana wangu iwe uda kuza zvadhedhi simbosiya zvadhedhi tiche zvako dhedhi vaa munhu mukuru chiripo here iripo ingamboindepi naye bhatla iripo ndisirias bhatla muteteka eka alright handizvozvo you go finish me awandiuraya nokuseka batla bode right aiwa pana chitiudza chita
taura zvimwe tiwe. Chibvunza zvimwe titwe. Chibvunza zvimwe tiwe. Chibvunza zvimwe tiwe. Ndakati mutomu nige. Mutomu ndobva mama tips. Toita step by step. Zvanhasi. Tomboita zvokuti uende unodla munhu iwe. Oh. Alright. Unofa utanga wambonda zvokunodla nhasi. Andika, unofa utanga wambonda zvokunodla nhasi. Toona kuti haufa zviri kufamba sei. Kuti wafara here, mukadzi wako azvifarira here, uzinzoka uchindudza feedback. Kana azvifarira. Batlaka, kana azvifarira zvokudliwa mukadzi wako nhasi kuti afarira zvokudliwa gambi rake nechichichi, unozodzoka uchindudza, then totoona kuti toenda pane chimwe chinhano. Kwaiko zvino tokuita step by step, chimboenda unodla. Nhasi unodla. Ndati unoita sei? Zokurodza zvandakudza. Unoita sei? Ndinodya. Sei? Unotangira sei? Unotangira papi? Mandudza. Dzokorodza ndonyatsoona kuti wahwisisa. Tanga ndakuti unoita sei? Ndati unotanga sei? Pane pandakudza tanga unodai. Ndati unotangira papi? Wandotangira panike. Pai. Pasini yake ipapo. Wanga usina kuteerera. Hauna kuteerera. Ndosaka uri kutodza kupinda zvandakubvunza. Ndati muchitanga kuti uzosvika pakunodla kuzasi unotangira papi? Matika panike. Pai. Ipo pasini pacho. Wanga usina kuteerera. Ndati iwe unobvisa bhurugwa remukadzi wako. Wati unokanda kuseri kwepilo. Handiti zvawataura? Ndikati woisa kuseri kwepilo ka. Wobisawo rako woisa kuseri kwepilo. Handizvo kwamunoisa mabhurugwa enyu ka. Wochitanga kutamba nemukadzi wako ka. Handizvo. Tikati uchitamba ukati unotamba nemazamu unofarira mazamu. Tikati uchitamba nemazamu aya usazoshinyanga uchishunya mazamu nokuti anogwadza. Tikati wobata zvakanaka uchita mutambiro wako unoita iwoyo. Handika uchita mutambiro zviri gentle and romantic. Handi mukadzi ageze first. Tikati wozotamba kwauchinda kuzasuku uchidai. Wozodii Tozodya manje. Wovhura. Kudya kwacho unodla sei? Unodla sei? Andumeli. Azinoda kuwisisa hesa saticha wako kuti unodla sei? Utangira papi? Uri kudla sei iwe? How are you going to do it? Unotangira papi? Ukutangira papi? Pasini yacho ndingataura zvataura. Unoita sei? Dzokorore nesimba niyatsokuona kuti wabata manotsi. Usanoruma mwana wevanhu. Dzokorodza. Unoita sei? Tanga patatangira kuti ratishii. Tati unotangira tanga pakutanga. Tati unoti kudi. Anumati totanga nige etresi totanga ogeza. Tona nogeza teni shamba shika dzedu. Dzese bot. Todzisa patinodzisa. Teni tovhura. Then ndotanga zvangoita sei? Kudya. Asi mukadzi wako akagera handiti? Nokuti unosara nemaningiri zino makapinda pfudzi. Alright, watinoonekera akagera. Ndotofarira kuti mutangira ipapo. Haikona kuodla shure kwomukadzi uko. Shure uko. Hama. Hauna shuwa kai ungona ngonanzvira ikoko. Iwe hauna shuwa. I'm just wanting to Zamazodzikisira futi. Handisi kudzikisira ndikundoti hauna shuwa unogona kuzona kigozo kuinda ikoko usainda ikoko. Aiwa. Alright. Saka zvanasi togumira ipa pandika tozodzoka taona kuti izvi zvaita here izvi tozodzoka toona kuti toshinda kuti muroora achiuya kuti achidyawo iwewe
All right. Osaka zvanasi zviri kwandiri. Zvanasi chitambe chiri kwauri mwanangu. Ndiwo unofanira kutanga nebhora. Saka nhasi kwakaipa. Nhasi wakazodla here, wakazobika mazondo. Oye mazondo awazi. Makanyina kudhara last year. Ka wakazobika here mazondo. Last year baba. Katauna. Wakadya mazondo. Saka ukadya mazondo unowasei papoti yako apa. Bodi yangu unotonzwa kutoti iti chaura tonzwa jinja ka saka boss kuti nhasi again you are going to start again umeke sure kuti ukuita zvine mazvo. All right. Aiwa zvinobuda. All right. Saka mangwana unozondiudza kuti haufandi. Muri free remember. Unondiblasa ndoona kuti ndobva ndakufonera back. Kana tunondudza neTuesday, ngatingoti Tuesday. Kuti umbodzokoredzana nhasi namangwana. Tuesday uzondifonera. Wow. Zuva rovira so kuma 5-6. All right. All right. Iri boba tla manangu. All right. Komu wewe anondina wewe pachani yenyu anonza na 3 Debra. Dopi. Dopi. Pana mfutu datedi anombunda pachani yenyu. Anombunda pachani yenyu. Vakatowanda handizi kuti kureva upi vakawanda. Vese vari muSouth Africa here. Vari kuUK. Vamwe vari kuSouth Africa, vamwe vari kuUK. Ko mukadzi ari kubara rini kwe? Mukadzi ari nemhimba. Tine nhumbu yedu iri kuZimbabwe. Mukadzi ari nenhumbu. Mukuti chikweni. Ani? Mukadzi ave nenhumbu ka? Yakusvagwa rini? Omdala inini? Iwe. Handutaura newe. Ane mwana ini. Gara zvavo vene mwana, gara zvavo vene mwana, wene mwana. Akura sei kundamudza chitinge mumasure? Akura sei? Zvekumaninge. Niyele yene. Niyele. Kumana iko toda kutumira hembe semwana. Musikana. Iwe usasunganitumira picture yemwana iwe. Ini ndiri tete wacho. Ndini mbuya wacho wemwana. Saka ndati mwana ndizomona ari ndipamba ngoni pama picture. Kuti nditenge hembe ndichiziva kuti muzukuru waveko. Takutumira andi makambike musingabatikire. Ashwana asingabatiki. Nditumire mapicture nditengere muzukuru wangu hembe. Wow, all right. Ndoda kutengera hembe dzemwana serious. Saka I need to see kuti akura kusvika papi. All right. Because mwana wangu mwana wepa diaries mzukuru. Yeah, ndowepa diaries. Saka ndamirira mapikisha nditenge hembe dzemwana. Aiwa, iri bondo tinotumira. All right. Iri bo batla saka tutaura ni Tuesday. All right. All right, iri bo. Watapo umoroso muzukuru. Ani? Yoko Zuna. Yoko, uri kuda Yoko? Unoda Yoko? Namba dzake. Akotaura nawo. All right, ndichakupa namba dzake. Ari muUK. Aiwa, Yoko ari kuSouth Africa. Chero Dumebi uyo ari kuvuta wari kubvunza futi izvo Dumebi ari kuZimbabwe unogona kutomubata ako. Ndipedza Dumebi. Ndiwo ngachida right. Ndichakupa namba dzaDumebi. Ndichatanga ndamuudza kuti ndiwane kuti anogona kuzokupindura rafu kana kutuka kuti mwana wangu. Asari rafu. Aiwa, anogona kuti ani atanga asingakuzivi. Saka anogona kuti ndiwane ubva tanga kutuka. Saka mamusa. Saka Dumebi apa unoda kutaura naye chichi apa. Unoda kuita girlfriend. Unoda kuita girlfriend.
aiwa kana aiwa handitine ndine mhuri yangu ndozvinhu zvandisingaite manje izvozvo good ndozvinhu zvandisingaite manje very good nemhaka yei usingaiti girlfriend iwe nemhaka yei usingaiti ndoda ku aiwa one ndinorwadzisa mumwe wangu good very good zvinouraya future yangu good 3 nyika yanhikirina yaipa malove nemalife so butler well done butler well done well done good utano hwakakosha kupfuura zvese anoza utano hwakakosha kudarika zvese uri right papo uri right stereki uri kugona iwe utozowakauya pano uri virgin wozodzokera wakugwara iwe hazvibudi hazviiti hazvigoni hazviiti hai wagona ndafara zvokuti mwanangu ndafara pawati hausi kuzo ndafara zvisingaiti ndafara ndafara chengetanai chengetanai imba nemukadzi wako mute tichingokoshana tichingoenda tichingonaka zvakadaro handitika alright saka bho handitika bho here yakanaka alright saka tobatana netuesday handitika alright bye bye iri bho mwana wangu manyama muzukuru mamuchiti kwaioni live anodziona live batla ari pafacebook apa anoona zvake malive haana basa nazvo anoona anozviziva kuti takatangira pano saka haana basa nazvo anozviziva kuti ndendiri palife anozviziva kuti ndendiri palife andambonifonera kamuti kata ndimbonobaya life anenge achiziva kuti ndendiri palife mwana wangu hana presha nazvo hanei nazvo akura ka muri kumona kuti butler akura guys from the last time yamakamuona tichitaura nei padiaries nezvaave butler is now grown up into a big man akura butler ende zvimba yake iri kutonakidza ende zviri kutofaya ende zviri kutonakidza kumba kwedu ikoko kuri kutonakidza kumba kwedu kuharare kuri kunakidza hani maona ndozvatongoda tichingomudzidzisa kusvikira akunyatsa kuzvimirira ega tichingofamba naye gwende idzo dzemubhedhi dzototaura peji rino iri rinonzi rinotaurwa ndakuziva kuti rinotaurwa zvinhu munoti hazvitauriki pana patozvitaura kana paine vana vedu vanenge vakakura vasingagoni vachita tinotodzidzisa pano taane muzukuru isu tandosara necho tichitenga hembe dzemuzukuru wedu chete timbotumira muzukuru wedu manyama gaisi tichatomboti musatotumigwa mapikicha emuzukuru hatitenge tisina kuona muzukuru tikatumigwa muzukuru ini mukadzi wangu ndakamutaridzwa pafidhoko takatenga hembe takatadzwa muzukuru totenga hembe dzedu topawo makorokoto nokuti zvakatangira pano ndo pazvakatangira kusvikira zvese zvisvike pazvasvika nhasi zvakatangira pano pana pazvakatangira munhu bho zvokuti batla munhu bho zvokuti munhu bho pakuda kuzoziva zvababa apa twaiko saka dhedhi pakuda kuziva zvadhedhi vakapa ndopanokonana napo ipapapa ani munhu akura butler anodawo kurangara shuanda mwana ndiyo atoda kurangara chokwadi saka hanzi muzukuru vidhoko cheta vidhoko naye atadza muzukuru akangonitadza muzukuru cheta aiwa tinotenga hembe dzemwana dzinodhura hembe dzevanasikana dzimbodhuridzo hadzidhuri mupepu dzakazara aiwa totomutengera dutu kudaire zvimaskini jini ani maona so guys ndangoti mumbohwawo tagarisa tisina taura naye mumbohwawo conversation ndotaura naye hangu idi butler but mimi ndizati manga mamusuwa tikati ndimbonza butler mumbohwawo conversation yani yamaine mwana tichitaura ndi mwana wangu ushu firstborn yangu kwakomana saka anenge achibvunza mubvunzo yake kuna mai vachimupindurawo we vowed kuti tichashanda nevanhu vanenge vakadai saka tinotoita is open kuti zvifaye hanzi aimisi mukoma masimba is there rega ndikufonere mukoma masimba vakarara this time mukoma masimba is there ndataura navo nezuro chai mukoma masimba ndiye munhu asingafaka ndikangamwa manje chero pane vanhu vano right vanhu vaya vati matickets guys we made a deal matickets 60 pounds tumirai mari yenyu kwandiri nditenge ka1 tumirai mari yenyu nditenge ka1 tuone tumirai mari yenyu nditenge ka1 matickets hanzi titenge iye anotipa 60 pounds tikatenga titenge direct kwaari saka titenge direct kwaari ndimuri kuona iyi conversation ishi atondipa nepekuisira mari can you see this kuonere
Mukona. Can you see? Saka vema tickets avachiva imaita kuti uyai kuseri titenge andipa account number. Saka let's buy the tickets straight for him. It's 60 straight. Memo nyasha ndeye kunikiri unozichi kukwana wingi D na Japanese. Inenge iri Saturday mswa 26 muna August 2023. Tinenge tiri ku Leicester show ye family. Dadedzwa ne Y2K saka uyaitisangane 2023 26 August. Tinenge tiri ko ku UK. Nemanzikomango anaja na wingi. Wana makadzi. Wana sema mtukudzi. Confused aripo. Yaititandare tiri pamwe chete musi wa 26 August pa weekend musi wa Saturday. Thank you so much. Saka vaiva vandataura kuti vanyoresa vandipa mastavu vachititenga akachipa ndataura naye kuAfrifest ndataura naye akati isusu tichiunganidza mari yacho naye ndotenga ini direct kwaari then bo anoona pa £60 straight £60 direct kwaari hakuna extra charge because akwira matickets right. Saka guys tobatana ndangoti mumboseka zvenyandika mumboseka saka kovana imari same price vana iyoyo imimi tikatenga isusu kwaari zvandataura maprice ndiwayo hapana chiri kuchinja asi ungazonotenga uko akwira kanti nenyaya yedemand akwira uko so inini ndikatenga direct kwaari ndo discount code iyoyo ndikatenga direct kwaari price ndiyoyo yakatanga yacho ndiyoyo price the cheapest yacho ndiyoyo price ana muri kunzwa saka mondibata kuseri toita ikoko sa ndachida kufondera mukoma masimba sorry ndanatokangamwa ndazosangana neii nchitozoto ya mukoma masimba nganifondere mukoma masimba ndindi mukoma masimba ndemnasinganikanga mukoma masimba chero zvikaita sei chero vakaseka chinja foni chero vakadii vanotochengeta nhamba dzangu dzinosara dzirimo chete azviti vawana kuchinja manhamba but inini vanenge dzangu dzezichingovemo. He's a good guy mukoma masimba vakavata kostele sati vamuka uko kostele dzinenge dziri kuma 33 asati vamuka avamuka. Hello. Mukoma masimba sorry ichakumutsai. Yes. Muri sei? Ndiri boss muri sei? Mafungwa nemadiaries ndiwo ati kwai mukoma masimba varova tatichitaura nemwe munhu panosvika mukoma masimba varonga ndachitaura nezuro mirai ndivafonere. Okay, ndawasuwawo. Saka wanga chiti ndikati aiwa variko mukoma masimba right vatori kuchero vakachinja foni nhamba dzangu hadzichinji dzinosara dziripo vanongonditsvaga chete. Yes. Muri sei mukoma masimba imi muri sei how are you? I'm good SIS MELLY ndiri boss wangu. Anditi. Yes. Why are you sounding like muri kurwara mukoma masimba? No, ndikumuka nakarara. All right. Because I'm fine, I'm good. Murora ndiye wandotaura naye yangu. Okay, yeah, that's good. Murora ndiye wandotaura naye chita ari kuya anytime soon up. Yeah, kuri sei ku UK. Kuri bo kuno mukoma masimba chikuriko tikuchengetwa. That's good SIS MELLY. Tikuchengetwa. That's good. I have no tender. When are you going to come back to us mukoma masimba? Munori SIS MELLY. Kuti mudzoke umboya like amuya off Facebook. Yes. Kuti mudzoke ku Facebook modzoka rini? Anytime soon. Anytime soon. Okay. Hanzi tafara kunzwa voice renyu mukoma masimba. Need my diaries. I miss you guys. I'll be back anytime soon. Mukoma masimba vari kudzoka. Mukoma masimba like when we were having a conversation kusuro ndine nezuro was taking some time off social media because it was getting toxic even kwavari.
So he was detoxing, and he decided to take a break from Facebook. Guys, kana kanya kuta really like zvinokanganisa mentally. You take you take a little break. You take a break, then wodzoka reflector. So Mkoma Masimba was in that process, and he is going to get married soon, guys. Mkoma Masimba will be married soon. So the focus now, Mkoma Masimba was going to change now to be a responsible married man. Anti maona lokuti even vachiya pa social media vanenge vachiuya vaine ma limits, not zvokuti vaingota yese zvinove zvakanganisa fasting ngikiri marriage yavo yaya. Iko zvino tinoda kuti vave vaMukoma Masimba no ini handimbovabvumidzi vele kuona chazvinhu nambasa pa social media, because this can affect marriage yavo. Social media can destroy marriages sekutamba sekuseka. So you come back asi vachiita zvanoitawo sekuti vagara musocialite, but zvine direction ende zvine malimit. And manzwa kama diaries. So yes, so he's coming back very soon. Hanzi come and make Soga stretch. Mukoma Masimba will come. Program at 2 kuna Mukoma Masimba go deeper, nothing else. Kuna Mukoma Masimba, because Mukoma Masimba is a deep thinker and is a very intellectual someone. So tinoda kuti vaizotita stretch panapa vachibati sekuti gadzisa kwabaita vanhu vaita kunge vasingavanzwi tichiti gwa magodhipa kuti tichiti vavengira izvo, but somehow waizona vanhu vakuti Masimba kaniti zvakati pagodhipa, meaning to say wanga uchiona andiona. Saka taitoiterera godhipa yaitotishepa nokuti havatuki, vanga vasingatuki vaingoya voleya mafacts avo, ende ono izvo zvato tichipakutaurwa pachokwadi ichokwadi but igwe yekuti hatikwanisi kubvuma pane vanhu, but waitoziva kuti ndikutobatwa chipatovata zvinhu zvechokwadi. Saka godhipa ndo program yatoda kuti vadzoke nayo chete. Dzimwe dzemastrategies dzekutukana nevanhu nekudidi is going to be a family man. We don't want that. We didn't groom vanhu vanotuka vanhu paFacebook. And Mukoma Masimba tina kuvagrooma. He groomed me. Mukoma Masimba is the one who groomed diaries, guys. Kune vasingazivi, Mukoma Masimba is the one who started kuti SIS MELLY madi kuita advice yekuti ndite page yangu chiti ndinoda kubva pa social media. Hello. Hold on. Pandakanga nchikuza ndairibva kumvenge paipa ndichiti ndakanga ndakuti nini ndakuda kuita zvekuto deactivate account yangu. Then someone aiwirana na Mukoma Masimba, ndakauza Mukoma Masimba kuseri vakati no, you can go and start something chiri different and show and apologize. I want to tell you the truth, guys. Diaries yakamiswa na Mukoma Masimba ndiye munhu akatanga neni tiri tu. Vakati go and apologize. Chiti ndeta say how do I make things right? Vakati go takafara takatamba ne, so we were to part of it, but since mati mkunotora bullet le munhu wese, first go and apologize, create something chamchatamba imimi nemazira muri kuda, then apologize to everyone. Totangira ipapo. And definitely I did that. Ndakauya pano that Masimba is right, that he helps. Yes, he did. Vakabasa diaries zimire bobo. That one is not a secret. Andidi kunyepa ende chakanaka atidi kuchishuga kuta, because takura tapatiri takukangana wakatanganisa that will be the greatest mistake in life. And man, he started with me, this guy. And man, vaitwa ne relationship yekuti Mukoma Masimba yefondera nemurume wangu personally, vachitaura nyaya personally. History dzamu dzimwe dzamunotaura dzidza Mukoma Masimba dzavakaudzwa nemurume wangu from the ndikunyepa neMukoma Masimba ndizvozvo from his mouth vachitaurirana kuti tawane avo vachitaura maconversations avo. And akazova block pa WhatsApp pa akatanga kuona tuma video madisa vanga vakurwara vapa vakudya tsvina vakudindo pakati I don't know this guy, what's going on with him. Vakati murume wangu akatombofonera Mukoma Masimba munafanirwa nemurume wangu achitidzokai kuAfrica here tikuchengete. Ndakadaro ndakaita murume wangu zvichangotanga izvi akafonera Mukoma Masimba akati no, we can't, he was a good guy, he's a good guy, we can't let him achita zvaari kuita. Akati ndotaura navo sei usiku, I still remember the day. Akafondera Masimba akati Mukoma Masimba, how about tikutengerei ticket mumbouya kuno kuAfrica togara nemi pano pamba pana atiite zvemadrugs. And ndoda kutaura exactly zvakaitika. Animaona akati moya mutombogara nemi pano pamba tikagara nemi 5 months you'll be okay, pasina noti kuno kwa mumawani izi munomawana kupi. Takawirira Mukoma Masimba akatanga kuzongojamba kana chinyepa Mukoma Masimba taura ndikunyepa. Ayo tukwanisa SIS MELLY. Ndakadaidzwa ndakaramba ndega. Vakabva vatanga kujamba Mukoma Masimba vambobvuma pekutanga vatanga kujamba kati ano ndiri kuita bhuku rebenzi. Ndipo vakatanga kuhwanda neyekuti Mkwasha handisi kutomborwara ini Mkwasha ndichitopretenda ibhuku rebenzi chichi vachivhara. Animaona ndokuramba kwavakaita. Otherwise ngadi vakapora kudhara. Because takati vakauya tinoloka magedhe
pekudai electric gate apana panobuda napo madrugs achava mawani, and that will be the end. Vachata clean chete tichivatengera mapirisi aya varipo. That's what we wanted. Vakabva vajamuka taida vatengera tiketi rekudzoka kuAfrica sezvo vane mapepa avo, then vakabva vajamuka mukoma masimba. So he started padiaries panapa neni vachindishepa chidini. Things just went to haywire. I don't know how, really guys. I don't know neni wandizive, but somewhere along the line vakandi disappointer. But say brother ndikwanise kuvarasa andika we kept in touch. Vari mukurwara imomo we kept in ndakamba wablock moyo wangu karwadza ndikava unblock ndikati I want to see what he's doing. Anomona ndichifona nchidini kusosvika tishike patashika nhasi. So chero chikaita sei andisi ndakakangana kukuma masimba. Chero vakanzi vadii, chero vakanzi vadzoka kuAfrica nape kugara, inini ndinenge ndakavagamuchira ndinogara navo. Haisi nyaya. Aiwa tinotenda. So very soon vari kutodawo support yangu sema support yavakandipa, ndosaka ndichingoramba ndinavo. Kana vakaroora mukadzi wavakauya, mukadzi wavatove nevisa udhara, I have the visa, akanditumira akaenda. Vanenge vakuita zvemhuri yavo kuya kusocial media. Yes, vanouya limits nemukadzi wavo bo zvekuti kana vachita godhipa yavo kupedyo kwavo tiriko tichiona hapana chakamboipa, andimaona tichisapota, but zvine limit and zvine Hans, I'm glad you are in contact. I love him to bits. Yes, mkwa masimba vanodika zvavo. Vanodika vanga pamazuve pane imwe combination yavanga wabatana nayo isina kumira zvakanaka. Munhu wanga wabatana nga kutovarasisa zvokutodaro. But I'm happy kuti he's becoming Mkoma Masimba, the Mkoma Masimba that we know. So we love him. Mkoma Masimba, we love you so much. Thank you, my daddies. Life is a journey. That is saying what ndakasaka nezvakawanda, ndakandadonha, ndakandanyura. Satani angandibata. Amen. Asi Mwari akandiponesa, ndotenda Mwari. Amen. Ndimwari. Amen. Ngatise Mwari pamberi. Chero zvakaoma Mwari pamberi. Chero situation yauri yakaoma zvakadini. Isa Mwari wayabo wakashinga chete. Zvinoita. Jeni unombondoona zvinowanikwa. Zvinopfuura. Kurasi Mwari pamberi chete. Ndimwari anogona. Hakuna chinhu zvawaMwari. Right. Hans Varik, yes, he has been clean for 2 years now. He has been clean. Is it 2 years? 2 years now. Yes, he has been clean for 2 years. Very clean. Hans mukadzi wavo muchamuona anozikana neni, you see him when the time comes. Muchamuona. Mukadzi anotonamata madzimai chaiyo madzimai wavo, and she was part of the healing yamukoma masimba. Ndamutenda singaiti mukadzi wayo. Ndakumutenda singaiti kozi mozati vakadanana naye pamazuva ekurwara iwayo. Mazuva ekurwara ndopa akavada nanhasi akamira navo achinda kumasewa achinonamata wachichandira nyaya dzachidini kusvika vamire pavamira kudai pavari nhasi. Mukadzi aya played a very big role pakusunga pakurikavha kwamukoma masimba. Tichazomutenda zvedu kana zvaita. Ari kutsvaga mari ticket ndoisati yakwana guys. If you feel like you want to contribute something pa ticket rake, guys, let's do it. You are free. Vane mudzimai hanzi ndisiwa haiwa hasa no. Siba akazoenda kapaya kangana kuti ana Siba akaenda Siba akarorwa. Siba akatoenda akatororwa. Vane mumwe wavakasangana naye pano apa ari madzimai nanhasi ndi madzimai amira nawo vakasvika pakutomugadzirisira visa. Ndinaro visa racho inini, ndinaro. Saka kwasagwa mari yetiketi kundudzwa kwakandiita mari mwezi raiti chiti kuri kusunga rini kwewe muroora chiti mari yetiketi ndiyo yasara kuti akwanise kuenda. I don't know how much ticket zvinoita mari kuona na Australia koko, I don't know, but aiti mari yetiketi ndiyo yasara. Hanzi let's help makoti wedu. Ndinogona mufonera muedhe pako Mukoma Masimba so that vanhu vasaona kuti tikunyepa. Muedhe pako. Hanzi I will definitely help with the ticket. Mune kambudzi mubate simedi fona mwino netso iri kambudzi ndikaende muedhe baba pamurana. pasara ticket chete ndotati kutsvaga ticket chete ndotasara naro, ticket only. Pani vanoti we are glad, we will be very much glad. Bobo, thank you my sister in advance. Thank you, God bless you. Thank you. Tikutorida ndiye munafa obatsika kozi mukadzi yakaoma mwana usho vakawanda vakadzi vakadarantisa zvamaitwa naMukoma Masimba zviya dei akadla pansi kudhara patakamira. aiwa totenda Mwari.
Lizopinda pinda wedwe. Mnambotaura naye nhasi nesuro. Ndabatana nemai achiri kwakamukake. Okay, yakuringa isina uringi. Kwanzi final time yepi was stressed about Mukoma Masimba ndaibvunza but asindanga ndisina minduro nawo wadiwa kwaya kwandiri ndakakupindura. B. Aiwa ndiriko ndiri mpenyu tutenda Mwari. Kana foni yesi app teva karamba njiti ko foni ye nikikiri Mukoma Masimba ko foni ye uyu ye Facebook kanza ndidi Facebook for now. Vakairamba. Atele ndingabatekeka. Iri ngoti ring asadi. Muzurunga make sure naye. Oh. Madai zomuziva muonewo. Ndizvozvo. Ndoda kutomunza padhairi special muone tiwane kutsvaga mari ticket. Tiwane kutsvaga mari ticket. If there is one person who deserves this, it's you. It's you. Ine one tick phone yake asipa WhatsApp right now. Inenge akadzima phone. There's a message ine one tick. Okay. Waraiti Mukoma Masimba iri body kaendigomutsvaga ndichauya naye. Anzi talent kanyume Huyai husband is called Smelly. Yes, Julie anomuziva. Julie knows her. Julie nyambi nambesi knows her. Julie knows her. Hanzi how is Frankie? Vakabuda mna Frankie mama yakudhara. Vakabuda mna Frankie. Ndosaka nchiti mukadzi anonzi talent akaoma skana. Mina macho yake so Mwari vamitire zvakanaka mwana. Vakabuda mna Frankie vese akuchina zvana Frankie. Naichito zvizawo nechitaura navo. Kuchina zvana Frankie. Right, ndigomutsvaga Mukoma Masimba ndichataura naye chidzokera henyu kuvata. Okay, zvakanaka macho madai. Tumwisa Mwari pamberi vedu zvati tingoshinga no matter what you're going through. Wona inini ndakasika pakusvika pakubata tsvina yako munhu asi zvakapfuura zvinowanikwa. So no matter what you're going, be strong. It is chapfuura. Thank you, my daddies. Thank you Mukoma Masimba. Thank you. Right. Munhu aisa chi-angry face pane chakanzi stand decides to mother diaries ndoda kublock. Unoisire chi-angry face nokuti chi-message chi-automatic hachiswi nemunhu waitsirei nikikiri chi-angry face chako pauyu. Anmona. So guys, ndakuenda inini Mukoma Masimba is okay. Let me organize nemukadzi wacho. Let me try to organize nemukadzi wacho na then ndoya naye ndomita naye video call kana tanojoina life yangu iyi. Yes manxiwe. Then motanga mumuona. I think it will be okay guys kuti pashomba tinapo tibatsire ticket aende kumurume wake. I think that can speed up kupora kwa Mukoma Masimba. Vakaita munhu wechikadzi padhuze anenge achivawachira anenge achivabikira vachidya. I think manje vanenge vave back to Mukoma Masimba. So the only thing chakamisa ticket rato anytime ndakambokudza wanchi ticket rawo I think 2 months back. Ticket ra mari yekuenda ndoyamisa. Mari yekuenda ndoyatimisei kuti akwanise kukwira aende but visa rake ndinaro. Akanditumira visa rake rakabuda 12 months anaro. Visa rake 12 months anaro. Ndopangoshota so semunhu atakabva naye kure kuti tisvike panapa ndiba baba unoona. So tinongoti Mwari vaite zvakanaka. Guys, muwata zviripo tobatana mangwana signing out.